Thank you for tuning in to Zim News Beat TV. Tauriza munyazo zanana zibulu. Ndadya. Mashaka. Zvinoita wosimba rekutaura kana mazha mwana. Ndoda munhu akati changa mukuponya. Ndinzo. Vana mzondo zvavanoita. Vanenge vakarerekera varume vese vanera nzo. Vanonyepera kupusa vasvika pane vanhu. Vakangozoona marukwe munzira. Ndo vanopedza vakadzi vana. Idi namaisha vakudai. Ine vaira nzo ndokuziva imi. Varume vese vaira nzo. Chero zvikanzi musha uri kutongwa pamucha. Avadaira. Vandimirire vana tete vanotaura wauyi. Chiona imanje. Noita mazose vaira nzo. Tarisa munhu. Kwakadini wobvunzo. Kunobviwa kungodaro. Kutandara. Kutandara. Asi munozva masesa ari kwaanoita seanondiratidza matari iye asiriwo. Ndiro jangamira. Kuti kudai. Ndasara ndosveta ari imba. Unoona ndandapodza ndasekera mari. Mapodza masekera mari. Imwe mune maanda kutosekera munhu. Ndosaka ndatokurumidza kugadzika pasi. Kana wakambopindawo here mukati menzvimbo dzakadai? Muzukuru kwanza nasekuru wakambopindawo here munzvimbo dzakadai zvichireva kumapostori kana kumatare mhenduro dzasekuru hongu zvamunoziva zvamusingazivi kwete? Ndisati. Hausati? Nyama zvisha? Nzo uda mwana changamira. Ndanyatsomudeedza nemutumbo wake chaizvo kuti nyama zvisha akuramba akanyarara. Changamira. Unorizivawo here mwanangu kuti mukati meupenyu hwako rese raunobata rinoparara? Ichokwadi changamira. Ukavimbiswa nemunhu chinhu hagoni kuchizadzisa. Ichokwadi changamira. Ukati unatse upenyu hwako uchiti ugadzirise chiraramo chako wabata ndarama mukati memwoyo wako, panosimuka dambudziko rinoita kuti pfuma iyoyo iparare. Ichokwadi changamira. Wasvika pano waenda, wasvika pano waenda, wasvika pano wabva, asi chero kubuda mukati meupenyu hwako topasina. Mafamba pano zvaramba maenda apo futi muchiedza kuti zvingave manake asi zviri kuramba. Ichokwadi ndozviri kutoitika. Ndichitarisa chiraramo chako muzukuru wangu, mukati medzinza rekwako mune ushereketwa hunoitwa mukati memusha wekwako. Sekuru vachiritarisa mukati medzinza rekwenyu muzukuru, mune kubata-batwa kunoitwa mukati medzinza rekwenyu iroro. Vanoshereketera vanakomana nevanasikana kuti vangotetereka nenyika, vashaye kubata upfumi kana ugarikwa sezvinoita vamwe vana mukurarama kwavo. Ichokwadi. Ivo vabereki vekwako kana hama dzekwako hadzidi kufamba nemhuri dzichibvunzira dare kuti chinyi chiri kuitika mukati medare. Ivo vakuru mukati medzinza rekwenyu havadi kufamba nemi vana kuti vabvunzire kuti ko chii chatambudza vana kudai mukati memhuri. Ichokwadi. Vanoita sevasiri kuzviona kunge vari kuzviona kunge vane chido kunge vasina. Vanenge vachiita kunge vari kuzviona kunge vasiri kuzviona, kuita kunge vane chido nemi vana, asi ivo vachizongoramba vasvikana vakapeta maoko. Ichokwadi. Mhaka ukaritarira kubva uchikura kusvika nhasi, upenyu hwako une nguva yakambotambanuka chiraramo chekwako, asi une nguva yakazodzima chiraramo chekwako muzukuru. Ichokwadi. Kusvikira zvinhu zvako zvese zvakatanga kupera rumwe nerumwe zvichidonha pasi. Ichokwadi. Kusvikira nhasi hausisina chekufumbata kana chekubata mukati memanje ekwako. Ichokwadi. Rako badzi rangova rekurarama badzi semunhu ari kufema wakura ndichikuru kufema. Ichokwadi. Asi vana vevamwe vane magarikwa mukati meupenyu hwekwavo. Asi vembereko nechiuno chavakabva mwanangu chine ushereketwa pamusoro peupenyu hwako. Ndiri kutaura pamusoro pekurarama kwani. Asi wakagara apa mwanangu une hotenda hunokunetsa mukati menyama dzekwako. Asi makagara apa mune urwere hunokunetsa mukati menyama dzenyu. Uri kubanzwa? Hongu kana kwete. Ndiri kuringidza iwe pauri ipapa paine makaranga maviri. Sekuru vachinokartarisa vari kuona paine madzimai maviri zvichireva 2. Ndiri kuriva makaranga maviri ndichirivoti garanga rimwe chete ndo rauchange uchidendemara naro mukati medumba rekwako. Zvichireva kuti mukadzi mumwe chete ndamunogara naye mukati memba. Mukadzi wenyu aripi? Takanetsana akaenda. Ndati ndiri kuringidza makaranga mangani? Mairi. Garanga rimwe chete ndo raunofanira kudendemara naro mukati mechinyi? Memusha. Medumba. Garanga rakaenda handiro randoda kuriwa nezvaro.
Iri garanga rakaenda randiri kutaura ndo ranofanira kunge uchidindire mara naro ndo rakati ananga musha. Uri kuvanzwa? Ndo rakati amanga musha ndiri kureva kuti ndo akaenda. Ndiye afanira kunge uchichembera naye uri mukati memusha. Asi vakuru vanoti mhepo dzisingadi chakanaka dzimwe dzinopinda nepasina kudaidzwa. Dzinosvikopara mhaka mukati memusha wevaridzi zvokuti munopedzisira makonana pakana mumweni mumwe aziva kwake. Asi rakadaro mwanangu, mboni dzako idzi adzi kuti vakadzi here idzi mboni dzako idzi kanzi maziso enyaya akuti vakadzi here nainzo anoguta ndinoda kuti undipindure muromo umwe chete ipapo ndiende mberi. Ndati mboni dzako idzidzi adzi kuti here kuona idzi vakadzi. Pindurai mhinduro imwe chete nzo yakati tsvikiti. Ipapo kuda kutobatsirwa. Mhinduro yepane ihongo kwete. Kana vazukuru vangu vanondiona ndichiti mhinduro yepane ihongo kwete, vakauya Robert pano unonzwa nzi akutaura nemumwe wakati iwe sekuru vanoti mhinduro yepane ihongo kwete. Uri kuita sei? Ita hongo kwete. Mhinduro yepane ihongo kwete. Ndati mboni dzako hadzi kuti vakadzi here idzi Kwete. hadzi kuti chikonzero chii chinoita kuti mboni dzako dzisakuteva madzimai? Pakana nhasi waane dambudziko nechikonzero chemadzimai, ichi handichipomere kune vanokuroya mukati medzinzire kwako. Dambudziko irora chiuno chako chakakuparira dambudziko. Sorry. Chokwadi soko. Chiuno chako chakakuparira dambudziko. Nhasi unenge uchida kunohurawo haichakwanisi, mangwana uda kunodai haichakwanisi. Ndati ndikandimbotaura pachidembo basi. Ndati chiuno chake ndichakamuparira chinyi? Dambudziko. Iyo iya yekuda kutokonya pose netsimbi risiri lako handizvo. Netsimu rawangoti ndaona nhasi wada kunini? Wada kuchera mvura imomo. Dambudziko rako mwanangu rawakusangana naro ngerenyi? Kwanza nasekuru ndataura muchidimo ngerenyi? Kwanza nasekuru dambudziko renyu ramuri kusangana naro nderei? Sekuru vataura muchidimo chakwatura munhu. Nhengo yangu sekuru ndikaenda kuna vamwe madzimai haisi kusimuka. But ndikaenda kune mukadzi wangu zviri kuita. Iye upi? Madzimai vavirika? Wangu chaicho wandaigara naye. Asi alright. Muri kuti wamaigara naye? Hamuchagara naye? Makarambana? Asi mukaenda kwaari ndokwainoshanda? Mukaenda kumuwo hapana chiri kushanda? Inodi inenge chingoruma kwekubava netsongo kumberi kwayo. Ungarambira nzo ngandimbokutendera ndimbokubvunza kune vanondiziva kare. Inini handidi kuudzwa matare walonzwa mwanangu. Inini ndine chirwere chiri mumaso mangu kana dambudziko riri mumaso mangu, asi zvironda izvo zvaunoona. Kana ukauya pano ukataura kuti dambudziko rako ndirakati uchinyepa, inini ndinoshikotaura dambudziko chairo. Chikwa. Wazvinyarara? ndiro chakana zvinonyadzisa. Ukandinyepera ini ndinotarisana kuti ini chiripo changu inini chinonzi tida kuenda kunoona sekuru nevanhu, tida kuenda kunoona Changamire nevanhu, kuda ruzivo chairwo, kuda maziso ekumhepo kuti adongorere kavasingakwanisi kuona ivo, kana kuti kwavanoziva ivo asi vachida kuhwanda nemunhu kudai munhu. Iko zvino ndakachimhya mutemo. Iko zvino ukandihwandira nemunhu kudai, ina handihwandi nemunhu ndombokutarisa sona. Ndapedza ndiwe. Ndopandati paya ndapotsa ndasekera pai muchikari. Pandati ndibate kachikari nditi kaise mumwe wemhamba. Ndaputsa ndaseka ino nekuti matara yanga akudini akuchisvika manje.
ndapota ndaseka chandaseka chini ndanga ndafunga kuti kuzvandiri kuona ndizve kozvondo rakapera koiko zvino nyande imwe chiripocho hondo yemadzingidzi madzingidzi kana aorwa hakuna vanhu anomakwanisa nekuri hapana paungamhanyisa dzingidzi achirwara mudenga umu zvino nayo muzukuru uri kutenderana neni here kuti mazvikuda mavanga enyu nayo kwanzi muri kutenderana here nasekuru kuti izvi ndino makazvitsvagira mega nechipfambi muzukuru nekudagadzirwa initokurira pachena wakagadzirwa iwe kuti meso avharike zvinomesa ana kuvharika chimbondo yakavharwa meso achiri kuona saka uchaita sei endera kuziva kuti wafambira kwandiri mundizoita sei baba uye sekuru ada kuziva kuti kana manzwa kudani muda kuti sekuru azokubatsirai sei ini sekuru chatinongochema ndechekuti ndiyanane nemhuri yangu iyoyi ndidzokerane nemhuri yangu ndamuti chiiva kudai pamwe chete imba yako ndo yawakasiya handizvo zvine munhu angangosiya imba yake mwanangu iye achikuda hazvikoni nenyaya yechipfambi chako iwe hazvikwanisiki unogadzikwa saizvozvi dzimwe ikovaira nzoinenge yakanetawa unogadzikwa saizvozvi izvi wagadzikwa saizvozvi wakutsvaga ruponeso rwaudai iwewe kwandiri kuti inini ndikusunungure neruponeso rwako iwewe uda kuzoshandisa kupi donzvo rako iroro tomubvunzo ndigare ndaziva sekuru kune iye mudzimai wangu wamutorai handisati sekuru zvinhu zvacho ndo zviri kuonetsanetso iye wacho kumufonera kumuchaira chingwiro ari kutondiudza marafu ari kupindura mashoko asiriwo saka kuti uya kutsvaga rubatsiro kuti tiedzane neharanga yangu tidzokerane tichengete mhuri tiri pamwe chete saka cheuno uchasiya here ndinosiya sekuru nzo sure namazvizvo ganyiri kusiya chipfambi kugeza mako kudai sure pamwe ungatosiyiwa nekugadzirwa kwawakaita ndokuti upfize pamwe kutosiya kuti ndasiya wako dai vakomana chinonzereka ndichiri pa chirumu ko chirumoyo chinonesa nzouri pfambi yokutanga nekupedzera zvokuti handigoni kutaura kuti izvezvi une mapfambi ngani izvezvi kutaura ndekutaura kuti une pfambi ngani papanyatsoverenga pfambi dzako pinanzi ndakufurira kuti uite izvi wega iri ndatiwa dambudziko randinoda kuti munzira kuti ndikubatsirwa chaizvo verenga pfambi dzako uchimbomwa masisi mboudzawo robert nongwana pamwe azviitiwo utauriro nevamwe varume vaudzawo kuti ini ndine pfambi dzangu dzakati asi dambudziko randina ndiri asi vedu wenda auda kudzokera nemukadzi wangu pamwe kana usuda kudzokera nayo izvozvo nokutaura asi kupona unopona hakozvo andozvawafambira pano nzvimbo yako nyatsoshanda chaizvo i5 vashanu vanzi vashanu changamiri indatadzawo kuvavengi ndosaka ndaiwe taura wega zvingandiita unge ndini saka ndakafurira dzo muri kuti pashana apa ndoko makazonoedza ndokuona tsvimbo haisisina simba simba iri kurumwa kumberi ndomuona ichirumwa kumberi nemajuru ukanza kutonga kubayiwa kungodobaya netsono ari kurumwa nemajuru mubvunzo wangu uri pakuti nekuoma kwakaita upenyu vashanu kana kuti vatanhatu ava munenge muchivapei ndinotoshaya kuti opandirane nebhozi ndisina na chinhu ndinotoka na chinhu vanenge vachitondinesa asi makapiwa mishonga yeraki nditoziva kuti chii chinoitika pandiri handitozviziva saka iva ugone kuramba nekuti unozvidawo kana haiko zvezvi ndakuona kuti hazvisi raiti saka ndakuzvida kuzviramba ndakakusiyana nazvo saka mudzimai akarongedza achienda achiti chakanetsa chii
timbonetsana nenyaya dzemagero dzevakadzi dzechifambi akati ndakuenda nguva yacho pandakazenda kuita zvemadrugs zvanga zvatowese zvemachi zvemadrugs Iyo zvanga wakuita zvekutora zvinodhaka changana. zvanga zvakutoita wese zvekuda madzimai zvodhaka ndamunzwa manje paatanga kutaura paitanga karumwa matama. zvinotanga sei zvekutora zvinodhaka yanguti dombo ndakatangira kumaini kumugodu Azocherwa pasi. maikorokoza kana kuti maishandira munhu vatatu kukorokosa chuma chichi uraya vanhu iko. kana taingorova zvoto nemadrugs vaya tisingarari tichisedza 24/7 tikawana mari yacho tatanga kuitya kuti mhuri natisingachengete Njanzoti vakuti nyatsozorodza kwataura. ndatati tikawana mari yacho futi tisaendese kumba tisachengete mhere neharanga taakunodya nevamwe ikoko. saka pamaiti mabata mari kana muchiri kurangarira mari yamakanyatsobata yanga iri mari yakabata 12,000 zviuru gumi nezviviri Zviuru gumi nezviviri. ndokunodya ndokupera chamakaita chii pamari yamakabatira pamwe chimusoro chandakaita kutengawo zvimotokari Kutengawo zviguruguru. Zvingani? 4. zviri Zviguruguru zvina. zvakafa futi zvimwe ndikatozvitengesa ndisisina mari. mudzimai mundaona ungani Mumwe chete. mudzimai akati andikagarira izvozvo asi akati ndinoenda ndinopedzerana nemi chokwadi Gogo singaroheri. ndasikamurove Waimurova nekukura basi. Nekusamuchengeta. chokwadi Saka waiti mwana wako iwo anochengetwa nani? panguva yacho kune kwangu kutokuputirwa nemwe mabhozi zvandaita sezvazvo ndichitarisa nezvandave izvezvi ndakutoona kuti zvai zvisiri noma Kuti zvanga zvisina kuti tsikiti pandiri. Zvokutadza kuziva kuti mwana wangu ada ucha. kana kutadza kuzoziva zvandiri Unopa vakadzi vakuru vakachengetwa nevabereki vavo pfuma yawashanda. Vakachengetwa nana baba vavo vachishanda vakura. Iwe wako mwana asina chaari kurarama nacho. chokwadi saka izvi nomapera ndapera mari hapana hapana mhuri yakatiza mhuri yakatiza mabasa kwacho ndingozamo kudai hapana chiri kubuda nakati adandedza kubasa zvinongofara nangori mapromises Zvinombisa chete. kubasa kwacho munoenda sei kumakadhakwa nemadrugs nezvinodhaka madrugs ndakamasiya kare makasiya Saka izvi zvinokadzi wako anereko. mati Anere mai vekuenda. anera mofu ndichera Vamaita izvi. Kuti manje handichada kutokusunungura kwacho bai. Toda kuti zvirambe zvichingoita pamai vangu chetewo. kana kuti muchisunungura changani hapana zvapo ndambonzwa. hapana hapo chakaipa sekuru as long ndangotsokerana nemhuri yangu kana zvikangu zvoshanda ikoko zvichanda ikoko chete hapana problem as long ndayanana nemhuri yangu ndadzokerana nemhuri yangu hapana chakaipa. Kuchazoita kuti iwewe uzoda mukadzi uyu kudai zuva ranhasi kuzongorangarira chimbori chii? ndikasvika pakurangarira kuti zvese zvandaita ndindatomutadzirawo nemunhu anga akaputirwawo nerimwe saka ndakapepukawo ndakaona kuti zvekungoti roresiye zvazvina rwendo saka ndichidzokerana nemhuri yangu tiito chimwe chete tiri pamwe chete. chamakaona muri kuti mamakaputirwa makazonobatsirwa here kuti muputunurwe makazonoita sei kana kuti hamusisina mari kana kuti nhengo haisashandi
makuita kunge mweya uyo wakusiyani makashandirwa. Hai, pfungwa dzandakangoiswa ndega. Saka kuti pfungwa idzi dzekudya mari nepfambi dzinongouyawo futi musati maputirwa nemweya wakaipa. Timbosunungura mweya wakaipa pazuva ranhasi hongu uriko ende inowanikwa because dai muri kunzi mwanga makaputirwa nemweya wakaipa mukadai makabatsirwa mobva mabengenuka moti regai ndichisi ndinochengeta mhuri yangu asi hamuna kufamba mva mati bengeni. Saka namakabengenuka kudaro saka munozoya kuzoitei nekudarira sekuru ndiri kubatsira vanhu vakaputirwa nemweya iyo. Ndingangoti muchidimbu ine ndakasungwa last year zuva 25 March. Kusungwa chii? Nemapurisa ndaenda kujeri zuva 25 March. Ndabatwa ndine dombo 90 grams. Une zvinodhaka. Ndaenda kujeri ndikapika 11 months. Chipo chokuti kurerese kupika gore. Ndakatodzoka musi wa 5 March zvapera. Saka mushewe kunge ndiri munyika yeutapwa ndakarangarira nzira dzese dzandaifamba nadzo ndikaona kuti hadzina rwendo hadzina pfungwa. Handitika taakutaura pachirume manje ndosaka tingatimbobvisai mweya wakaipa timbomusendekawo apa kuti hongu uriko asi unonetsa vanhu asi zvimwe pamwe unonyeperwa handiti mazvoni. Saka vanofundisa chaizvo kavakomana. Hai chokwadi. Vanofundisa? Hai chokwadi. Saka tiwati nhasi vakanaka vana. Hai nini dzangu kujera handingamboti kupinda kwandakaita mujeri kwakaipa kwakatoita kuti ndipepuka. Kwakandionesa dzimwe nzira dzandaifamba nadzo dzandaisingaoni kuti dziri romwe. Maamuri kujeri maamuri kupi? Maachigara kupi? Ndakabva paCentral ndikaenda pachikurupa. Ndazobva pafamu Chikurupi farm. Ndabva ipapo ndaenda paTelstar. Ndipo makanzona kuti ndazobudira ndapa Telstar. Handiti. Ndipo ikoko vaikudzidzisawo mabasa emaoko. Maiitawo mabasa makadzidzira mabasa emuri musungu. Mechanics. Kugadzira muzvikuru. Plumbing iyoyi. Kugadzira pombi dzinobudisa mvura. Ipotri yehuku. Nekudzidza kuchengeta huku. Nepaipo. Ndakaita kuti masekita zvakanonoka kubuda ndakazobuda. Nekudzidzira kuparidza mafugamo. Kuparidza? Vanoita kuti? Ndoza inge vari kugona. Ndoza ari kutopupura ipapo. Saka iwewe ndoda kuvunzwa kuti mabasa awaiita iwe akaipa avazoona kuti aya haaitwi. Unofundisawo kuti chiva muzera rako nemabasa ese awaiita umaverengedza ndaidai vanhu vezera rangu izvi neizvi zvakashata fundisa vamwe. Chanongokurudzira wechidiki zvavafana nemadrugs avatora zvinodhaka. Pamwe pacho unonzwa umwe achinzi auraya mukadzi wake, mumwe auraya mai vake, vamwe auraya napabasa nekuda kwemadrugs. Saka madrugs aya haana kunaka andokuvhirikidzira upenyu kuti udye ndokuonda ende kurara aurare nedombo. Saka kutozviurayira upenyu ende zvine maside effects akawandisa zvingaita. Zvine zvinokonzeresawo mukati meupenyu zvakawandisa. Saka ndongovakurudzira zvangu kuti panguva iyoyoyo ndoda kuziva dambudziko nedambudziko rawaiita uchisvuta zvinhu izvi ndokuti vanzwisise. Alright. Panguva iyi yandaita zvemadrugs ndambondikaenda kumaini ndombodzoka parodi pamuchikachika ndane makombi vaiva nemaduta vanhu vaita kana ndashaya mari kumaini kwavadhakwa ndobva ndauya hangu parodi pacho ndainetsa nepolisi range isingamiri neni vainetsana nemabhura kwacho vaigona kuva ari 7-8 kwandiri but nchivarwisa ndiri vaigona kuva vari vanhu umwe kana vasiri asi vaikwanisa kuvarwisa vose vakadaro. Ndakarohwa neyo mutori idombo. Indima mberi zvimwe zvavaikanganisa uchimwa zvinhu zvakadai izvo. Mukadzi chaiye haufungi kana kuchengeta mhuri.
unongochingona life yako zviri apa chete unongochingona upenyu huri pedyo padzi hapana chaunozombofunga kuti ndine mhuri ida kudya idada sei zvakaenda toti ndikabva parodi mazorodoka ndakunoverenga mari yekubhesi ndopiwa dombo rangu ndakutoita zvemaenda kunoverenga iwo makwata awawa kunotengeswa zvinodhaka wopiwa zvavo zvinodhaka zvapera takuenda tachibva ipapo takutenda kumabhawa takunoedzerwa tiri kumabhawa vakuchienda zvavo kumachirika vanhu vakunoenzerwa variko ndokwamakuona madzimai aya chimwe chii ngoti ndizvozvo zvete sezvenditira kazvamai vaya vandaitina nhasi muchikupa makabvubira munhu mauzosara woti aiwa mamutara chokwadi chengamiri ichokwadi zvino iwewe nai muzukuru nekudzidza kwako kwawakadzidza kuchidzidzo chacho unoti wakachidzidza kaiso uchazvipa mazvizvi apa ndichazvipama pasekuru ndaipusha dombo ndichibva kumatero ndichikwidza makata rakanditsitsirira waikungurutsa ibwe vachibva kumatero vachikwidza naro makata kupiwo ndakazokuitawo hangu wembera kupi mairi kungurutsa kupi dombo iri ibwe anoedza kutsanangura mafambiro andaita ini ndaikungurutsa dombo ndichibva kumatero ndichikwidza naro makata rakanditsitsirira ndikapunyuka hangu asi mudzimai pekaviri handizvipame futi handizvipame saka izvi zvekutarisira kuti upenyu hwako hufambe hwakadii kupanasi ndotarisira kuti upenyu hwangu ukayoramanake sezvandaita kumashuro ndochengetawo mhuri ndoita chimwe chete ndiri pane mhuri yangu ndikawana zvandawana ndikashavawo ndouya kune mhuri yangu ndawana pakati apa toita sei tichironga zvokuti tiende kumberi zveupenyu saka pari zvino semunhu aishuta zvinodhaka pari zvino uri kushudei moko vari kusuta mudzanga fodya dzedu dzemudzanga mudzanga mudzanga wacho haumbogoni here kumboumira mudzanga iwo nekuti mudzanga iwoyo kuti anokusimudza zvimwe zvakasara maurimo ndo zvinhu zvandiri kutoona pa munhu zvino unosimudza zvakasara papi kana doro chairo usamwa zvino unosimudza zviya zvakasarira zviya awa ndapanzwa sei saka apa muri kuda mukadzi nekuitwa sei apa nditsanangure zvinyi mutite tichipedza apa ndoda kuti ndingonzwanana nemhuri yangu mukadzi wangu adzoke nekuti raramo yangu ijeke bhozi ndingoti hapana chandiri kubatawo chandikwanisa kubata andikati ndigadzise izvezvi chitikinyani chacho handisisina ndada kuti ndikweretewo kuti ndiwane kugadzirisa ndiende kumabasa hapana chiri kubuda vanhu vacho zvingori zvivimbiso chete hapana chiri kubuda izvozvo ndichakugadzirira mwanangu asi ini ndinoda kuti upfitse unhu hwawaita hwakashata ende wosiya zvemaroko hazvina zvazvinokupa zvawakazviita ndiwakaona kuti hazvina zvazvinobatsira nanhasi ona kwazvazvakusvitsa pfuma yese wakapera kuparadza mukadzi hauna mwana hauzivi kuti aripi handizvo nekuda kwechikonzero chezvinhu zvisina basa rese zvinogona kurekedzeka vaka upenyu zvinoita vana vevamwe zvinhu zviya zvinodhaka zviya hazvina zvazvinobatsira muri kunzwa zvinopedzisira zvaakukanganisa pfungwa idzi umwe mwana ndakambomuona auya kudani mwana womuimbi wezita hombe chari munyika muno nai vedui kwewo uri kutaura seko naiwe taura zvandinonzwa chinyi angagoni aenda tikati aiwa ina ndigoni kutaura newe painizvo zvakutaura ndizvokuzvizwisisa aenda adzoka zvemumwe musi ndoimba pamwe anga asati adini
Ndikatamboshuta kamwe handizozira zvobva pasi. Mukadzi wangu atimbura mwana Chigunu aenda kunorombesa iko zvinozvo. Aenda kunodai zvinoenene mwana uyu handidi ndatienda kunoita rozvakumba koko. Chigunu chakadimbuka kwana. Chakadimbuka kwana. Chigunu iyo. Chigunu zvisi zvichipo. Ko uri kuti mukadzi adimbura mwana Chigunu aenda kunochirombesa Chigunu. Mwana ane Chigunu zvakakwana. Ko chinyi? Pakazoya shamwari dzayo dzakati aiwa sekuru. Ndavakomana vaya vari kumwa zvinodini. Vakuchidedza vabereki mwana uya kwakuchitanga kumushanda. Ari kuimba vanhu zvaita baba wake. Tinotenda. Asi zvinenge zvakaoma. Vana vari kutambudza vabereki. Vamwe vari kuuraya. Vamwe kubata rabukisi chaiyo vabereki. Vamwe kupota kutopwanya dzimba chaidzo dzevabereki. Yaasina kubvira ashandira achivaka. Nenyaya zvinodhaka. Saka iwe mwana mungwana ari kunditaura nhasi ndafara. Kana uri kundiudza kuti vakarega, neni mufaro wangu uri kwandiri. Ndinofarawo. Hakuna munhu anoda mwana benzi. Hakuna munhu anobereka mwana achiti ndazoita munhu wakadaro mangwana. Munhu wese anoda kunongedza achinzi mwana wekwanhingi, mwana wekwanhingi. Handizvo? Unozovachengeta sei chero vabereki vako uchidaro? Hapana. Mhuri chaiyo chaiyo unozongodzepa wafira ipapo. Wakunhongwa nemabhora pacha kuita semunhu asina kumba nzamuka akaomera aba. Fambi chaiyo haikude kana uchinge wasangana nedambudziko. Inokuda usina dambudziko uchienda nesherini ahiya idzo fambi dzai dzisingasvutiwo here izvozvo. Vamwe vacho vaisvuta. Maenderana ipapo mamafurira ndikatiiva nemakwati. Mai vaya kumba vaizodini zvinei tsorotsoto zvakuti hapana. Ndichakubatsira kuti mukadzi adzoke asi adambudzikira ndichada futi. Ndichakubatsira kuti uwane basa. Ndichakubatsira kugadzira donzvo rako raunodonzvisa iri. Zvinhu zvitatu zvandichakubatsira papi. Zvemazvikuda mavanga enyura. Ndibaba ndabvira kare ndati ipapo handiposhi. Ndiri kumutaura ndabvira kare. Zvinhu izvozvo ndichakubatsira zuva ranhasi. Handizvo? Mukadzi wouya pamusha ndapota ndibatire umwani wevanhu zvakanaka. Handingakudedzere munhu wekuti uzouya uzomuponda. Kwete sekuru. Ungangonyepera kundivhara-vhara kauchiseka zvisina basa. Kwete sekuru. Pandaura kuita zvinhu zvinobatika ndiri pamwe chete nemhuri yangu. Kubasa kunodiwa kuendwa. Mukadzi anoda kushandirwa. Chokwadi. Chokwadi sekuru. Anoda kushandirwa mukadzi nemwana. Nokuti ndewako. Chokwadi. Zvinoda kuti achengetwe na. Saka aibva yazoona here pamanga muri uku kwamamuri uku? Kwamamuri ucheri? Hana. Saka makazozviziva sei imimi kuti mudzimai inoshanda uku haishandi? Ndakazviziva ndatobuda. Ndokuenda kunoona mudzimai? Iwoyo musi weshanu atangobva iyoyo anga atwari vashanu zvativi vaangobva mutongo vanokudzaiti iwoyo mwedzi watabva uchitanga anga atwari vashanu mukadzi wake wechitanhatu mubvunzeyo achiita anga akutoziva kare kuti kune vashanu hazvaramba kumukadzi wangu zviri kuita vashanu. Saka aripi mudzimai izvi? Ari kumba kwavo. Iye ari kuda here imba yake? Iye haasi kuzvibhirivha kuti ndakasiya zvinodhaka izvi. Kumboedza munyengerera but ari kundudza rafu. Handiti? Dai makakwanisa kutaura naye, taurai naye muve nayo kuno kwasekuru. Musi kupinda dare rimwe chete iwewe nemudzimai nasekuru. Zvobakaita. Handiti? Ndifunge kuti anobvuma. Anotadza nei muri mudare masekuru? Mandi uri pano? Unoenda uri maoko iyi? Unovenga here? Iwe wauya kwandiri uzobatsira? Zvinoda kuti vanhu vazokuona mangwana nemukadzi wako pano uchipupura kuti uyo ndaanaye. Iye achipupurawo kuti baba vatagara mumazuva akati kubuda hapasisina. Ngatavuti anovhuma iwe watogara pano? Enda haubve pano usada kubatsira. Ega ndinokufurirawo mazano ka.
kudzimurana kundebvuka varume totodzimurana asi dambudziko rauka wapinda ndora ndoti rakashata haridiwi asi murume akatsva ndebvu kudai unosvika kuti baiwe watsva handizvo todzimurana ndebvu ndoda kuti mangwana uzoonekwa uye mukadzi wako pai pano kune akambonditaurira kuti handifungi kuti mukadzi wake anouya vanhu vakamuna nhasi vandi handi vakutari pasi vakati handifungi kuti anodi ikati iwe anouya iwe handi vakagara pa izvi pane murume apa akanditaurira zvawakataura aiwe manzamba unaona murume ane mazindebvu kudai auna muna ane mukadzi manzi mukadzi wake handimuzivi bai iye akauya kamwe akakake chipira zvino unonditaurira izvo zvawagara pano ndati mukadzi uchauya naye papi ndopa tichasimbisira imba pana ndopa tichasimbisira imba pana ndichimutaurawo naye inini usazondinyadzisa usazondinyadzisa ndatsigira aiwa pakapocheka iwe wasvika kumboko wakutanga kuita zvedzoro rako zvokwadi ndinouya ikoko narobert peni uriiona singe unorima uyu ndihoo unorima musoro wacho unobata chimwe toya kumba ikoko kuzokurova kana ukudzosera kunogara mukao kwawanga uri ino apa ndichadaro apa sekuru handitika apa ndakuza chinonzi upenyu chini chekutaura inini pangu ndapeta tichazotaura aiwa hatichazotaura naye zvakawanda asi siri muno mudare ambotidzidzisa nekudzidzisa vamwe chaizvo upenyu hwake hwaairarama upenyu hwaakanorarama muusungwa neupenyu hwaari kutarisira nekubva pakukura kwake kusvika pari nhasi izvo zvinozoitira kuti mangwana kana akazodzokera ikoko tobva tadzokera paye kuti ko hausiriwe here wakati izvi handichaita handiti mukoma izvi tinozviitira kuti udzidziso vamwe vechidiki vari kuputa zvinodhaka kuti varume nzira yandakafamba nayo ndeiyi ndakatadza kana kuti ndakagona upenyu hwangu hwakamira wakadai ndakadzokera kumashure zvakadai isi taura kutokutendawo kutoti kuti touya kwako kwawauya kunoka watiita kuti utozobatsirawo nevamwe nevabereki vari kusangana nevana vari kuputa zvinodhaka kuti kana muchiona mwana akuita zvakadai ndokunonzi kudhakwa kwete mamhepo ani manzwa muenzaniso wapoona sekuru chinzi akanga akuti mwana wangu akadimburwa chigumu iye hazvazita sei nekuti hanzi mimi vanhu vanonwa zvinodhaka munoita kunge maane kamwe yake mamhepo so mune makuona zvimwe zvisinganzwisisiki zvakuti munhu anenge kuti mwana arwa nezvinhu mwana adirwa mhepo imakadhakwa zvenyu apa zvikunwe zvemwana zvakakwaya handitika saka tinozotsvagana sekuru achikubatsira toita hurukure iyoyo wodzidziso vamwe kana wakasununguka hatiri kukumanidza ayo tatenda For these and more stories, tune into Zim News Bit TV.